Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Tapfumani. Makati Madzibaba. Munovarere mkomo wako. Tiripo isu zamene mimi kandimati nyinga kuno kunezuwa. Ayayaya kwapisa kana chibage cho mulungu chona chakutongo. Chakutopira tsitsi chaiko cha apa sisina chatosodza ichi. Anditi. Zvatodhakwa. Anditi. Yatori nzara takarima. Nzara. Anditi. Tatireka timbotsvaka Madzibaba. Tinzwe kuti Madzibaba musangano uyu wenyu wamira sei. Uyo zvakati tizoti Madzibaba vari kudivi ripi nekuti vakawanda vanokuzivai Madzibaba muchifamba navanelson Chamisa ku C uye makapfeka yellow nguo dzenyu dzese dzanga dziri dzeyellow. Nhasi ndabva ndasvika ndichitireka ndinotaura naMadzibaba ndiri kuona matomu blue kudhara. Takatopisa yellow kupisa chaiko chaiko. Wakwaitoboti tipei zvedu tipfeke ndati aiwa ndiri kupisa. Chinongonzi yellow mupamangu bozi wardrobe yese handisina hembe. Zvino ndotori neskipa yeblue iyi nedzimwewo dzandikangona zvemaskipa zvandikatotenga yellow yese ndakapisa nehasha ndinodumbirwa pamoyo nemupfungwa kuti akumanaka tiri kuda change so ndakatopisa yellow handisisina yellow mupamangu. Yes, saka tichitaura Madzibaba tingati mimi dambudziko rakanyanyopinda mumusangano weCCC chi zvakabva zvasvika kuti nehasha dzenyu mimi mupise tototi nguo. Aiwa rega nditange ndichiti aiwa pamusoro yepresident advocate Ndizvo Chamisa pamusoro yevana veZimbabwe matima nenyika nevari diaspora pamusoro iyi nokuti vari diaspora tivasiye ndivo vanoita kuti tinge tichisimba ndivo vanotitsumudzira diaspora ine basa guru yarinoita pamusoro peopposition muZimbabwe. Vakomana vane vasikana vari diaspora vane basa rakakura muZimbabwe kuopposition yedu inotungamirwa napresident advocate Ndizvo Chamisa. Ipapo handivanzi indochokwadi so toda kuvatenda zvikuru tisandati pamusoro yevari diaspora right. Nyaya hombe iripo ndeyekuti vanhu vachangamuka, vanhu vachenjera, vanhu vakuda zvakarongeka. That's why muri kuona yellow takapisa. Pekutanga paenda ndakataura ndakati president vakati 10 right ndiri kutena right, vakati 10 left ndiri kutena left, vakati jamba ndiri kujamba. Muri kuona so vanhu vakuda zvinhu zvakarongeka, vanhu vakuda zvinhu zvine gwara rinoendesa nyika kumberi, vanhu vakuda zvinhu zvinoita kuti vana veZimbabwe vasununguke vabve muuranda mutapo hwatinawo mumadhaga matirimo. Even kana veZANU-PF masupporters veZANU-PF vari kuteera ZANU-PF vanototibvunza vari kutodawo change bozi zvamunoona vachiita vakutya vanotya shamu. Zvino isusu takatirira tajaira shamu hatitye zvedu. Kana tikarohwa tinenge chingoti Chamisa chete, ukarohwa kana chibhagera unenge chingoti Chamisa chete. So ndingokurudzira vana veZimbabwe kuti yellow takasiya ende vazhinji vacho ndiri kuvaona yangori blue kana mukazvitarisa ende vazhinji vese vanondibvunza ndikatovhura foni izvozvi vanhu vese vanenge Madzibaba handinayi blue. Pazuva ndinotaura nevanhu over 1000 vandinotaura navo vachindisimbisa ini ndichivakurudzirawo kuti ngatifambei tichiteera president advocate Ndizvo Chamisa. Yes, chikonzero why muri kuti ngati varuzhinji rweZimbabwe nevari kuda change ngavatere zvavari kumuvengera mukomana ndo zvatiri kumudira. Handi muri kupona zvavari kuvengera president advocate Ndizvo Chamisa ndizvo zvaari kudirwa nevana veZimbabwe because vana veZimbabwe vari kuda change. One, manzaka vana veZimbabwe vari kuda munhu asiri mutengesi. Vana veZimbabwe vari kuda munhu akarongeka. Zvinhu zvitatu ndizvo kuteera vana veZimbabwe. Saka musanyeperwe kuti kuzoti vanhu vari kuda president Chamisa nenhau yekurongeka. Kurongeka nemoyo kuvanhu, munhu ane tsitsi nevana veZimbabwe. So munhu akadaroka anodiwa nevana veZimbabwe. Tiri kuda change, toda kushandura nyika, tibude mumadhaga mairumu timbopindawo munyika ine utakunanzva wakadai so tiraramawo zvakanaka. Asika vamwe vari kuti vaChamisa vane umbimbi ndogo. Havarongi nevamwe. Hakuna umbimbi ndogo unoitwa napresident advocate Ndizvo Chamisa. Muri panzwaka like izvozvi kutaura kwatiri kuita manzwaka izvozvi kutaura kwatiri kuita. Kune vakomana vari kutenderera nenyika wavakatuma kuti vakomana zivisai vanhu, onesai vanhu
dai vane umbimbi ndoga vachita vega. Mukonzwa munhu anotaura achidaro handide kukunyeperai. Mukanzwa munhu anotaura mazwi iwayo, munhu iyeyoka ndiye munhu ndivana Chabangu iva vaning'ina nehama dzaChabangu, ndo maZANU-PF vasingadi chakanaka. Pachokwadi chaipo ungataura munhu anenzi President Chamisa kuti munhu haana kurongeka inhema. Idzo ndo dzenzi nhema. Hanzi vane hunhu nenge former president vaMugabe dictator koya aripo waMugabe hotori nani kana idi. Asi vari kuti hunhu huri kuratidzwa kana kuti huri kuitwa navaChamisa kubato reCCC ndo matongerwo aitwa nyika navaMugabe wechidictator kuti munhu waMwari uye izvozvo tinoramba. Izvo zvinotaurwa nevanhu vashomanana vasingade chakanaka. Mubonzwa munhu waMwari, munhu anoziva Mwari, munhu anotya Mwari, President Chamisa. Kana mukanatsozviongorora munhu anoenda kuchechi, munhu anoita zvaMwari. Munonzwa even ndinoona mumwe mumasocial platforms vachiatakwa kunzi chita zvaMwari. Hakuna chinoitwa pamusoro penyika usingatende Mwari. Muripanzwa? So munhu anotya Mwari, munhu anorumbidza Mwari, munhu anokosha kwatiri. Yes. Saka ukanzwa munhu anoataka President Chamisa, munhu kwaChabangu, munhu weZANU-PF, munhu akarongeka chaiye. Uri kuzvitaurira inini ndinorwadziwa mukoma kuti unonzwa vanhu veZANU-PF vakuzvifananidza nevanhu vavo kuda kushatisa president vedu. Ipapo hazviitika. Isusu tiri kutaura kuti president vedu akanaka, president vedu anotida, president vedu anomira nesu. Muripanzwa? Ende vane tsitsi nevana veZimbabwe. Saka iwewo weZANU-PF kana wakutaura kuti akafanana newedu weZANU-PF zviri kurevei? Alright. Tomboti fast forward mazuva mashoma apfuura. Yes. Vamwe vakuru vebato reCCC vakaita sana Welshman, vana Tendai Biti, vana Jacob Mafume, zviri kunzi vakaita musangano kuBulawayo ndokuwirirana ndokuti ayo vaWelshman ndo vakumbosanotungamirira bato kwe90 days iri zvichizofamba zvakadai, vaMafume ndo vave mutauriri. Vanhu ivava kana singakanganise zviri kunzi zvakabuda pamusangano uyu zvaitiwo ndo zvaifanira kunge zvichiteedzerwa kubva pakavambwa bato reCCC zvisina kuzoteedzerwa. Uyewo zvakare zviri kunzi izvozvo ndo zvairambwa navaChamisa kuti ayo ini handina vatevedzeri, ivo vaivatevedzeri vari vaNcuve navaBiti, ivo vavati inini handina vatevedzeri. Zvino zvakazoita kuti vamwe ava vagunun'une mubato iroro. Magona nemubvunzo wenyu. Iwe ndoda kukupinduraika zvakajeka ende zvinoita kuti nyika yeZimbabwe nemi muone. Mukomana inenzi tamba chidembo musi wakadizvo ndakabara. President vaitoziva zviri kumberi. Zvaizoitika kumberi. Dai vanhu vakapa zvigaro. Because kune vanhu vari power hungry panhau yekuda zvigaro nekuda mari steri mumusangano. Ende vanhu ivavo angaitori maprojects eZANU-PF President Chamisa vaitozviziva. Muripanzwa? That's why makambona kumashuroko muchiri kurangarira ZANU-PF ichicomplaina kuti ngaise mastructure kochancha varwadza chipa bato risiri ravo. Vanga vaitori nevanhu vavo ndivana Biti vavana Mafuma. Manzwa bosi vaipuwa mari vopinda kuvanhu iwo tinge tichifamba navo ubva kuti Mafume ndewedu, Wende ndewedu, Welshman ndewedu, Biti ndewedu. Muri kubaona ende shoti nchiti ndewedu vopomba mari kuvanhu matiri. Poverty, nzara inokonzeresa futi. So vana veZimbabwe vanofanira kungwarira ipapo. So vanhu vashandisa mari, vanhu vaitora zvigaro. Vatora zvigaro zvaizoita kuti one President Chamisa vafe. Musangano wacho wangatiri weCCC ungade wakafa wazi. Alright. Muripanzwa? Ungade wakafa wazi musangano uyu. Ende President Chamisa kutaura kuno vangade vari mudhaga vakatofa wazi. So izvozvo President Chamisa vaizviziva. Hanimubona? Saka vanhu vese vamwe vacho vanga varimo musangano iva vaiti toda ngapaitwe mastructure. Vanhu ivava vanga vakatopirwa mari neZANU-PF. Muripaona? Zvese zvinoitwa naChabangu zvezve imari yeZANU-PF iri kushanda. Hanimona? Hakuna chinoitwa kuda kudestroya opposition zvisina ruoko rweZANU-PF. So taakuzviziva isusu tiri paground handisini chete vana veZimbabwe vaakuzviziva kuti ndo mabasa eZANU.
Saka ndingokurudzira vana veZimbabwe kuti ngatirambe takangobatira pana President Chamisa. Mahumbwe ese ari kuitika. Kutamba kwese kuri kuitika. Mahumbwe ende vanhu vari kuda mukomana. Vangaite chikiribidi vazama kani mukomana ari kurwiswa kani. Vazama but chasungwa panyika kana kudenga chasungwa. Mukomana ari kudiwa kani. That's why muri kuona blue yafamba. Yellow takatopisa. Hamuoni mndakapfeka yellow. Takatopisa yellow. So tingokurudzira vana veZimbabwe kuti ngatifambei takabatira pamukomana zvinhu zvedu zvinofamba. Saka ivo vaChamisa vakambogara nemiri pasi kukutsanangurira kuti honai Madzibaba zvaitika mubato iri nepfungwa dzavo kuti ndafunga kuti regai ndichisiyana nebato iri nditange Blue Movement. Mukomana handisati ndawana mukana wokutaura naPresident Chamisa because munhu akawandirwa mweza pane zvino zvokuti dzongo kana kuti ndivafonere so ndinonzwa kubatikana because munhu achiri nepressure. But chavanenge varonga ivo semusoro wechitima ingwa ndambokuudzaiwa ndikati vakati 10 left ndiri ku 10 left. Vana veZimbabwe pakanzi 10 right naPresident Chamisa 10 ai right, mukanzi 10 left 10 ai left because mukomana ari kuziva munhu akazodzwaka ari kutoziva ramangwana redu, ari kutoziva zviri kuronga ZANU-PF, ari kutoziva zviri kuitika mumusangano. Saka tese ngati zvakungoda kufunga chete hapachamboda upower hungry kana greediness, zvangoda kuti ngatimboteerere mukuru wedu kuti ari kurongei chii chaari kuronga mune ramangwana redu ubva izvozvi zvichienda mberi. Ngatirege kumumhanyira ngatirege kumumhanyira president wedu, ngatirege kuvamhanyira, munhu ari kutoziva zvavari kuita. But tichitarisa chimwe chakakonzera kuti bato reopposition reTCC rinyanyosvika pariri pazuva ranhasi inyaya yamama kuti bate yemastructures kwakazongobudawo vachavangu vachiti inini ndine chigareji ndokutanga kushandisa simba iroro kuita anonzi marecalls. Hatingati here kuBlue Movement iri kutangwa kukasagadziriswa zvinhu zvakakanganisika kuTCC mucharamba makuno tichazonzwa futi kuti makublack Madzibaba naChamisa tozonzwa futi kuti apa vakanyangira yaona manje apa tinoti vakanyangira yaona mukomana akutoziya tuntu wake akatoisa tudhori twake akatogadzikira tuntu wake so don't worry papa because anzi unodzidza kubva mumamistakes mopanzwa. So president andivapindurire ipapo but ini semaziviro angu sekuziva kuri kuita vamwe vangu vari munyika yeZimbabwe nevari diaspora vari kutoziva kuti mukomana akatorongeka ende atoronga bomba ipapo. That's why muri kuona kusiya kwavakaita kukanda joka kwakaitwa kuZANU-PF naChavangu vasilencwa so zvasilenca ZANU-PF zvasilenca Chavangu kuva charamba vachitaurira nezvaChamisa. Chamisa akati aiwa oika sisi yacho watina danga remombe wasiya danga saka danga kana danga remombe rasara risina mombe dzacho ungati une upfumi. Hauna upfumi, munhu ane upfumi ndiNelson Chamisa because atina mombe dzake unogadzira rimwe danga imasirwa danga muri kuona. Saka ini ndinongodzokera pakuti kusimbisa vanhu nokuonesawo vanhu kuti no semasapota tiri paground isu totera munhu akarongeka handika totera munhu ane tsitsi nevana veZimbabwe, munhu ane chiono chenyika kuti nyika iri kuenda kupi, anobvisa nyika kubva madhaga kuenda kuti tipinde muKenani ndiPresident Chamisa because dai ari mumwe munhu akatotengwa so akatonzi iwe Chamisa taakukupa mazimba kubhorodhero, taakukupa maallowance, taakukupa mazimari zvese unongochipiwa mari yako yakanaka pamwedzi, akatotengesa struggle but ari kuramba zvese izvozvo President Chamisa muri so munhu ane chido nesu dai vari vamwe vatinoziva vanoda mari ava kungana Welshman ana Biti nananhingiva vana Mafuma semotikari ndaida kupiwa naWinki newiya ungadi wakatotambira nemari dzandaida kupiwa dziya vangadi wakatotambira because vanida mari havana basa nevanhu. Isu tikutoti ngatiite chido nevanhu because nyika iri kurwadza ikozvezvi munyika yakatsva chibage zvese munhu hapasisina chichabuda mumaminda hamusisina because zuva rarova hamukana yakanzi yanaya hapana chichabuda so inzara takarima. So kuti tirongeke ngatiise President Chamisa because maminerals ari munyika kutaura kwandiri kuita anoraramisa nyika munzara matiri kusvika tabuda munzara tichirarama nemaminerals edu but ari kuiswa nevanhu 5-6 muhomwe
minerals aneramisa millions ari munyika ari kutorwa nevanhu 4-5 so atidaro manje saka so ndikukurudzira kuti president Chamisa tikavapa mukana nyika because nyika yakapirwa munhu ane tsitsi nevanhu minerals acho anoshandawo zvakanaka achabatsira imimi vana veZimbabwe minerals iwayo achachengeta imimi michembere nherera nevasiri kuenda kumabasa muchawana mabasa tikaisa munhu ane tsitsi nevana veZimbabwe ndozvatiri kuda isu chete saka iye zvinezvi movement yakamira sei iri kugadzira mastructure here iri kuisa here malead alright ngatibvisa word rekuti mastructure nokuti ndo pane nyaya dzisi baba tingati kune vamwe vari kunze kunzvimbo dzakasiyana siyana vakanga zvakare vachiteera bato reCCC richitungamirirwa panguva yedzidzo navanelson Chamisa vangazive sei kuti hongu mukomana asiya kuCCC saka tamira papi good that's why muri kuona vakomana nachibayana naOstalos vari kufamba alright yes vari kufamba indikadai ndiripo patimu iyoyi but munongoziva mazuva ano mari dziri kunetsa zvasiyana mazuva ataimbofutera president Chamisa vaindirangarira vanga vakati one day Madzibaba waitoziva Madzibaba this program yakamira sei toti takabva kuBulawayo tiri kuenda kuGwanda kubva kuGwanda tiri kuenda kuBechinafu tiri kuenda kuPelandava kuBedbridge ndaitovapawo program so vaindibatsirawo nekufamba so mazuva ano zvinhu zvakavaremerawo munongoziva kwapisa urombo huri munyika zvinhu zvakaomera munhu wese kune vaindibatsira shuwa pana vekufamba but mazuva ano vakaomerwawo vanhu vakaomerwa kutaura chokwadi but pakuru iri kufamba timu yaOstalos navachibaya kai inini kutaura pachokwadi ndaishuvira kunge ndiripo handimuri kuona because tinoitira kusimbisa vanhu because mukatarisa nyika yese iri kubvunza kuti Madzibaba zvakamira sei Madzibaba zvakamira sei because ini pazuva kutaura chokwadi ndotaura nevanhu over 1000 vanondifonera vachindibvunza ndichivasimbisa so vanhu ivavo vanofanira kundionawo futi ndichiteera vakomana because vakomana vakatumwa napresident Chamisa kuti vaonesewo vanhu munyika semusi weFriday tinenge tiri pedu pamycentral pavari kuenda ndinenge ndiripo muchandiona ndiriko tichisimbisawo vana vemycentral kuti ngatirambe takabatira pana president Chamisa kuti tibude mumadhaka kuti tipinde muKenani zviri kuda mukomana ipapo hativanzi ndochokwadi chaicho yes saka Madzibaba mhuri yenyu ndichoona nebasa ramunoita mune zvematongerwo enyika kuti munoisa nguva yakawanda kuti muZimbabwe muve nechange sekutaura kwamuri kuita mhuri yenyu munoishandira nguvai vari kurarama sei iri pari zvinei mukoma ipapo torarama nenyasha inini sene ndinorarama nenyasha chaidzo wezi ndakamboenda kumafuneral services uko ndine mapepa ekwe kutoti ndinofanira kutoshanda kumafuneral services okay but vakaramba vakati iwe une basa rako handimova even pandikatomboenda kunoita rechiwindi kuti ndidhonze dhoo chairo nditowindi vanhu vanoramba because vanotya kupisirwa makomba avo kunzi kombi iri kufamba naMadzibaba eShanduko handimuri kuona so hakuna munhu anondipa basa muZimbabwe hamene pangu kana ndatoendawo kuSouth Africa but kuti ubude futi munyika macho zvinhu zvakadai hazvibude totofira muno ndakambotaura kumashure kuti nyange vashungurudze nyange vauraye ndichafira muZimbabwe mangu handina kwandinoenda ini tichirwira change yacho kana vachiuraya ngavauraye because vakandiuraya kudhara seni vakatondiuraya kudhara saka ticharamba tichipusha kuti zvinhu zvinake saka kurarama kwangu mukoma inyasha ukatoshayawo munhu anokupa $10 zvakaoma papa vanhu vanenge vachiseka Madzibaba vanenge vari kudzorwa achingoshandiswa naChamisa vari kudzingwa kuchikoro handishandiswi naChamisa asi kavana ndiri kutorwirawo kodzero vari kudzingwa kuchikoro hazvina basa but handisi kushandiswa napresident Chamisa ndiri kutorwira kodzero yangu ini ndiri kutogadzirira vana vangu ramangwana tiri kutambura but vana vangu tiri kuvagadzirawo ramangwana rekuti vadzidzewo zvakanaka vaende kuchikoro vararambewo zvakanaka pavachakura vawanewo mabasa ndozvatiri kurwira saka mhosva dzese munoona vanhu vanenge vakukandira kuti mhosva yapresident wako haisi mhosva because president Chamisa munhu anotoda kubatsirwa munhu ari kutorwirawo kodzero yake change so haisi mhosva yekunzenzi imhosva yapresident that's why muri kuona timu yanachibayana naOstalos programu yapresident vari kupindira vari kufamba nayo kutorwisa kuti tiwane change munyika so vana veZimbabwe tese tikabatana tikaita chiwirangwe manzwaka
tikabatana haisi nyaya yemunhu mumwe cheteka inyaya yevana veZimbabwe yekuti tiwane change haisi nyaya yemunhu wani. Saka vana venyu vanorarama sei? Mhuri yenyu inorarama sei Madzibaba? Ine ndinoziva kuti vanhu vaimbokubatsirewo kuti zvakavaomera vana ava vari kudzingwa kuchikoro kuti muite windi munhu anosvika kupitsirwa comeback. Mapepa enyu ekusenza kumafuneral parlour munawo asi makambani ari kuti Madzibaba eShanduko hazviite tupe basa nekuti kana vakutotaura ndofunga vachitaura mumastreet mati wakasviba kare. Ichokwadi. Ichokwadi. Saka munorarama sei? Ndisandoti inyasha chaidzo. Vakomana vangu vaitomboti even kana kuita marikicho vakabupa mombe vantorambirwa kunzi uya atotara mutsetse kumba kwangu hatorima kumba kwangu because vakangozikanwa chete itori mhosva kune munhu atora mhuri yangu kuti vaende kunorimira munhu vapirwe mari. So zvinhu zvakaoma panyika, so kunenge kuri kuzama kuda kuti tidzokere kumashure. Zvinesi tinongoramba takadzvanya pane mukomana andika tinongoramba takashinga nerimwe zuva zvichanakawo nerimwe zuva zvichauyawo nepamwe vanzwaka zvichanaka chete. Hope vana veZimbabwe tinayo yekuti change is coming muZimbabwe andimuriona. So ndo zvatingorwisa zvekuti vana havasi kuenda kuchikoro nerimwe gore vachaendawo zvakanaka, don't worry. Nokuti kana ivo munguva dzehondo asi matrue oveti kai matrue oveti anatongogara ndo vakafa hapana zvaimbozikanwa varipo matsotsa aya vakuzviti maoveti hapana akarwa hondo vakarwa hondo vakafa ndo vakafira nyika manzwaka. Vana vavo havaenda kuchikoro, vana vavo vana nhasi vachiri kutotambura manzwaka. Saka isu kwatiri tinongokurudzirawo kuti kana President Chamisa vakange vapinda vana vachaenda muzvikoro manzwaka. Ndivaitotaura kumashure kuti kumaprimary for free vana vachaenda kuchikoro mahara grade 1 to 7 anomubona zvinotirerukirawo isu kuti vana vaende kuchikoro. Inguva chete inofanira kunzwisa vanhu kuvaonesa kuti takamira papi, tiri kuenda kupi, zvinhu zvakamira sei, but pachokwadi chaipo chaipo. Ngatikurudzire President Chamisa, ngativasimbisei, ngativanamatire because munhu ane chione chenyika. Zvekuzoti vana kuchikoro don't worry, nerimwe gore vachaendawo kudzingwa anombodzoka pambogara hazvina basa. Tichitarisa Madzibaba, ndimunofamba nemasabhuku, ndimunogarawo kudhuze nemagrowth points. Tiri kuona dzimba dzevanhu dzakanaka dzavanga vavaka ikoko vatengawo kuburidza nemasabhuku dziri kupaswa. Isesu tinomboziva tichabvunza vanoziva mutemo maloya because ini ndinoziva mumwe mutemo kuti munhu akagara 3 months paapirwa akangodarika 3 months chete hamusina simba rekumubvisa ipapo zvechisimba. Kana makutomubvisa ipapoka mutemo semaziviro andinoitawo unotaura kuti makutotsvagira munhu iyeye kwaanonogara momuvakira muri panzwa muchimubvisawo mune zvakanaka. Zvinezvi hazvina kana order kungonzi mangwana tiri kuenda unorova kuarea yaMadzibaba uko. Indakatomboti hazvisi kutoitirwawo inini izvozvi because pane imwe nyaya yandiri kunzwa iri kupinda munzeve dzangu yekuti saizvozvi ndikatanga kuonesa nyika nhasi ndofanira kutanga kupfeka gemenzi reblue rapera kusonwaka. Vakatondiyambira kuti tikangomona akatanga chete ngatimutsei nyaya yambuya nehanda. Mark my words papa, iratomutswa kuti anzi ndivharirwe utanazotanga kutaurisa. Zvino manje kana tikadaro munyika here pekuti munhu akataura chokwadi inenge mhosva. Munhu kusiyana mafungira haisi mhosva. Uyu anofunga mafungira ake, uyu anofungawo mafungira ake handika but zvinotendesa nyika kumberi because zvimwe zvacho zvatinovaudza vanotochangamuka kuti Madzibaba vakati, President Chamisa vakati, vogadzirisa. Zvino kana pasina kuonesana kwakadaroka ingave nyika here? Kusiyana mafungiro muZimbabwe inenge mhosva kuti wazvitaurire. Saipapa zvakatosvika munzeve dzangu kuti Madzibaba time yamuri kutanga kupfeka gemenzi reblue time yamuchatanga kutaurisana nemajournalist tira kuvasunga tivamutsire nyaya yambuya nehanda iyi inini vakandirova wani ndofanira kutobhadharwawo kapaya. Naye mukoma haisi nyore kakurwa wakasungirwa chidhina haisi nyore kurwa usina kupfeka imhosva yavakatondiitirawo but ndakangonyarira wani. So mutemo wacho vari kuugarira vondirova vondipa mhosva yandisina kupara
wobva wada kutanga kuda kuimutsa nekuti ndauda kutaura nemi majournalist. Hazvisiri izvo. Ingave nyika yakadaro iwe. Haisi nyika kana tichidaro. Tiri kurarama munyika yeutapwa. Matiri kurarama muZimbabwe muno. Zvokunzi hanzi munyika takasunungurwa munyika inhema. Muno matina kusununguka muZimbabwe. Hazviiti. Hatina kusununguka. Zvinorwadza mngoma. Imwe nyaya yatingonzwa iri kutaura mumastreets imwe ndeyekuti mari dzaiuya kubato reCCC dzakanga dzisingasvike kwadzinenge dzichifanira kunge dzichibhadhara vanhu kana kuti ini ndinombonazvo aipiwa kumusangano. Yes, ini ndinombonazvo. Right. President Chamisa ka atingoramba tichivanamatira because zvine rufu mukati. Politics dzacho dzavaita ka dzine rufu mukati. Why? Because vanhu vanga vakavakomberedza futi so imhandu inyoka. Tinobvira pana Nang'onzora vari mageneral secretary. Kwauya uyu futi uyu Wende general secretary. Vanhu vava inyoka pachokwadi chaipo chaipo. Ini ndiseti ndinotori nehombowo kunge kuna Wende. Why? Because pane GoFundMe yandikaitirwa inini. Mubanzaka? Mari idzodzo dzakatosvika kuna Wende. Wende akadzidya. Mari iyo akaidya. Mubanzaka? Haina kusvika kwandiri. Vana veZimbabwe vane tsetsineni vakarwadziwa pamusoro peupenyu hwangu. Vakaita maGoFundMe vakaita. Mari idzodzo dzichisvika kuna naWende dzaidyiwa. Iko zvezvi Wende ndiri kumunzwa ari kuataka Ostalos, ari kuataka Chibaya. Kohoreti kumashure kwesoko paita zvaita Chavangu achizviti ndini general secretary, achizviti ndini mukuru, achirikola vanhu, achitaura zvaaida. Iwe waidi kutaura iwe Wende. Aidi kutaura Wende ipapo zvaitaura. Nhasi ndopa kuchitaurisa manje. Ende kana one day randikambomuona achitera president Chamisa. Varume nyika ino yakatendererwa. Nyika ino yakafambwa mukoma. President Chamisa achidya hafu bread nePepsi musango achigeza kumeso so 3 days munhu asingagezi vachitengesa musangano weCCC. President Chamisa manzwaka kana one day even kana 30 minutes kana 2 minutes dzakamboyo Wende kuti asvikawo achitera president Chamisa vachikurudzira vanhu zvemusangano. Mubanza kana mafuma akutaurisa anda kana one day randikamuona ndakazongomuona pa thank you rally yakaitwa kumabvuku kuningi ku Heathcliff ya honorable Gumbo. Murubanzwa chete ndo pandikamuona pati pese paitwa basa rekumobilize vanhu muZimbabwe handina vanhu vese kana kuzoti Welshman kana ebiti kana one day mukomana aifamba nevaifambana 3 days vachitadza kugeza vanhu vachigezera mota manzwaka vachidya sadza nebeans manzwaka vachinwa Pepsi murodho. Asi nhasi wakutonzwa kutonzi mukuru weCCC ndi Welshman mwe amadhaga wayakadaro china waidzakadaro. Munoziva ka zvimwe zvinhu ngavarege vachiti hey politics hakana Mwari papa vanopindira akukutaurira shamu icharohwa naMwari vakomana ava nevasikana ava one day nyika ichapisa. Simba repolitics riri muvanhu harina vanhu vane zvigaro ka simba remusangano kana kuti simba revanhu vachariona zvavo. Makamboinza song yamukoma Paul Madzori zvikanzi simba revanhu muchariona. Ende chokwadi mangwana nekusora mangwana vachariona simba revanhu. Boza haisi nyore kushungurudzwa kuri kuitwa vanhu. Mumwe munhu shosho ngobva kumba kwake Chavangu ini sena ndombomuziva Chavangu anditombomuziva. Kana one day patikatenderera munyika muti ndichiterawo president Chamisa inini anditombomuziva kana one day. Ende ndotorwadziwa makaona achitaura nyaya dzake anoisa picture yangu makambozviona ukona kutoposta zvaanoposta mumasocial media kam anoisa picture yangu ini kuita kunge ndotera iye. Zvino akaramba idaro ka pandinomusangana inini zvangu ka ndinozosvika ndamubata pahuro ndamuruma munhu ndinotoruma manje kutorwa chibhagera chaiko chaiko handide kujairirwa kusvika paextend yakadaro. Wotirwadzisa nemarikozi wotirwadzisa nekutambura kuruita vana muZimbabwe. Tiri kuti nyika yakunaka
iwe wabva kumba kwako ndopa wako yautaura kuti ndini ndamukuru wetriple C. Uri ani kweyo? Unozikanwa nani wewe? MuZimbabwe. Ndopanoti MuZimbabwe hamuna mutemo. Munyika hamuna mutemo kutaura pachokwadi. So utonzi Chabangu ndiyamukuru. Chabangu ane simba rikurikola marikozi. Anozikanwa akamboadresa uyani MuZimbabwe Chabangu. Kupi kwa akambofamba? Kana akafamba achingoda semuspai weZANU-PF. Akafamba kumaTebhereni. Ngabvunza kuti kugurwe kana kwa Mutoko anokuziva. Pana Mutaro kwanokuziva Chabangu. Nhasi wotaura kuti ndine simba rekurikola. Zvichiburikidza neZANU-PF. Ende apo wakwanza vachitaura vachiramba vakomana veZANU-PF. Varivo zvavanenge vachitamba medzi dzavo. Zvino itamba chidembo vakomana veZANU-PF nemana Chabangu. Musi wakabatwa vana veZimbabwe vachangamuka. Pane barwa imbwa hadzisvinure musi mumwe chete. Chimwe nhasi chasvinura chimwe chasvinura. Mbwanana dzasvinura dzanyepere vanhu. Ende kudhara ikoko kwamainyepera vanhu. Samaichikisa vanhu. This time hazvibude. Mari yebato yaenda ku. Imi bato harina mari. Ndingada ndichitambura izvandiri kuita. Ya mainzira. Imi mari dza Madzibaba mari. Aiwa tutaura panhau yemusangano. Panhau yemusangano ndira kutaurira. Vana veZimbabwe vari diaspora. Ndo vaibatsira mari dzepetrol kufamba kwedhiziri rinofambiswa. Fiwe yaya. Vaidoneta shuwa. Sevanhu vaneda president wavo, sevanhu vaida chinhu chavo. Muri panzwa? So ndakanzwa mamwe mashoko mazuva apera ndichiteera hangu pasocial media zvichinzi chitrausungisa Chamisa kuti akadya mari yemusangano. Mwedzi akuda zvimwe zvinorwadza manzwa. Vakatadza kusungisa Ngonzora akatora office. Handi Ngonzora ndiyakasara nezvinhu akatora office akaita zvaanoda akaita zvaanoda vakadi vakati takusungisa Ngonzora ndiyane zvinhu zvedu. President Chamisa havana kana chavainacho. Handimupanzwa vana veZimbabwe vanoda President Chamisa. Manzwa vanoda wana Madzibaba isu eShanduko. Ndivanoti Madzibaba muri kuenda kwaMutoko oiye bhazi. Madzibaba muda kuenda kubulawayo oimwe ndo muchidyoka chicken ini murodhi. Mumborovoka dragon edhora kuti kuti muwane kusimba. But unonzwa rimwe rombe amene kwarabva urichitaura zvarinoda kuti Chamisa ari kudya mari yemusangano. Dai vachiziva kuti munhu ane tsitsi nevana veZimbabwe ka munhu anotoda nyika yake munhu ane vana ane moyo kuvanhu. Manzwa havataure zvakutaura izvozvo. That's why ndambokudze pamashura apo kuti no ukanzwa munhu anotaura izvozvo munhu weZANU-PF munhu wekwaChabangu. Alright. Simple. Vajobsikala vakabuda. Yes. Kubva kurimandi kwavanga vachigara uko. Vabuda vakabva vatiwo ndakufambawo nemovement yangu. Unotiwo nepfungwa dzavajobsikala idzi. Ini chandaida kukurudzira Job handina kuwana mukana wekuti nditaure naye. Ndionane naye achibuda. Takatangirwa nemhandu dzamuri kuona nyoka dziya. Bozi vane zvikwanisiro. Vane mazimotikari. Isusu hatina mota. Isusu hatina mota. Ya mukana wakashaika. Bozi isusu hatinawo zvikwanisiro. Ndo challenge yandikaita. But chishuwo chaiva chekuti time yaari kubuda ndaifanira kunge ndiripo. Ndomuonesa umudhara kuti iwe mudhara zvinhu zvakamira so. Plus Job aifanira kumbofurwa nemhepo. Zvino akangoti achibuda asi kumbonoti mhepo iri kufamba sei. Zvinhu zvakamira sei paground. Watanga. Unaona? Watanga kutaura. Plus anga atoinfluencer naBiti. Kana mukaona ndakazoona rimwe video raitenderera. Ndakatori kandi nemunhu angatoriko kuchitungisa kwacho. Akatounganidza vanhu pamba pake Job kutenda eBiti anga aripo. Atiburi kuona kuzoti vakangotirwa kaunda semunhu aida kungovhiringidza. Semudhara Biti aida kungovhiringidza semunhu anga atorasikawo. Muri kuona? Munhu anga akutozama kuda kukanganisa Job. Ine ndiye mumwe munhu akatokonzeresa. Munoona? But chandaingokurudzira hangu naJob dai akadzoka kuvanhu nguva ichiripo. Bozi zvimwe sezvavari kuita vese ana Wishman naBiti nevana Job. Aya ndiwanenzi mahombo. Vakadzi vavo chaivo vachavhotera President Chamisa. Ndakukudza icho. Vana vavo chavantovhotera President Chamisa. Izvi zvavari kuita vari kutoshorokana nemhuri dzavo. Kuti zvazviite zvamakuita. Anoona? Zvimwe hazvibude. Vakambozvizama pana Morgan Tsvangirai. Vakamboita ana Wishman chakuti. Ana Biti chakuti. Ivo ana Job chakuti. Ani muri kuona?
hazvina kwazvikaenda. So kuda kuzama rimwe laki, but laki racho kutouraya politics dzavo. Kunenzi kupera papolitics, munokuziva. Ndokunenzi kupera kwavaita vakomana. Nezvavakatoita. Dai vakaramba vakabatira pana President Chamisa, handidi kunyeperai. Vaienda kurefu nepolitics. But apa vatopera kupera chaiko. Zvafana nemukoma inini. Madzibaba wangu unopera. Dai ndakatopiwa motikari nawingi neuchivhayo iyai. Vamwe vanhu vemusangano imomo vaitotaura vachiti, Madzibaba dai mapirwa mota. Pandakatozoeleza kuti vanhu ava zvipandu futi. Because ndaipirwa motikari nemunhu weZANU-PF nemari nemunhu weZANU-PF. Why? Ndichitambira ndiri pakachi. Handitengese struggle nekuda mari. Handitengese struggle nekuda mota. Muri panzveza. Handipengi. Saka kungokuda mari kunoita kuti upere. Ndoda kudiwa nevanhu. Because ndinodawo vanhu. Ndine tsitsiwo zvinoitwa President Chamisa kuti vanodawo nyika yavo. Kunzwa tsitsi nevana kutambura kuita vana muZimbabwe. Vana vemuZimbabwe vari kutambura because of ZANU-PF. Because nyika wainotamburwa zvatiri kuita izvi. Inoita nzara inosemesa. Inoita korera inosemesa. Inouraya vanhu. Nyika ine mari yakadai. Ine maminerals akawanda kudai. Zvoti kana nzara yauya gore rine, tasingamboicheme. Because tine maminerals ese anoraramisa vana veZimbabwe. But maminerals achanotoro. Anomuona. So kuna job munhu atorasika. So ndinongokurudzira vanhu kuti no. Vanga vakuda kuteera iko kugara emadzoka nguva ichiripo. Tifambidzane nemukomana. Kusvika tasvika Kenani. Tinaye mukomana nero. Handiri. Kusvika zvanaka. Mashoko ekupedzisira kumhuri yeZimbabwe kunyanya kuvatsigiri vanofamba navaneso Chamisa. Vana veZimbabwe ndoda ngokukurudzirai matima nenyika nevari diaspora. Imwe social media iri kukanganisa vanhu. Because musocial media tasangana. Mune mafazi masiyawo ZANU-PF arimo. Vanoisa information vachida kukanganisa pfungwa dzevanhu. Mapanza? Vangwarire vanhu ivavo. Zvinoita kuti tinzi hatina kurongeka kana kuti musangano wafa kana kuti Chamisa apera. President Chamisa vana kutopera. Vari kutokura. Munopanzwa? Ende isiso ngatichiramba takabatira pamukomana. Ndiye munhu 1 achabvisa nyika kubva mumadhaga mairi kuti tipinde muKenani. Anoona? So ndangokurudzira vanhu veZimbabwe nekukukumbira iwo netsitsi nerudo kuti ndapota hangu ngatibatire pana President Chamisa kusvika zvanaka. Ndatenda hangu. Right, vanzvadzi imi ndimi hanzvadzi yaMadzibaba. Ndatombonzwa vachichema vachiti vana vari kudzingwa kuchikoro. Zvino murume uyu ari kurarama sei muupenyu hwake? Murume uyu kurarama kwake kunotorwadza. Nekuti taifunga kuti semunhu ari kuitawo zvaari kuita zvinogona kumupawo kuti awane mari yekuenda awane mari yekubhadharira vana kuchikoro nokutengera vana chikafu. Saka pazvinonge zviri kukundikana nekuti zvinhu zvacho zvinonge zviri kuremera kwese kwese. Kubasa kuti awane basa chairo vanotomurambira kuti kuti tikutore basa. Hongo kubasa tinoda kuti tikutore, but tikakutora basa musangano watofa. Takatokuzwa anditori naye nene titotaurwa kuti tikakutora basa Madzibaba musangano wafa iwo shandira musangano. Zvori kutoita izvo kumusangano zvitori right nekuti ukatorwa kubasa nongo watowa pa full time babasa mukana kuti uzobuda kuti uzite zvonoda kumusangano hauna. Nekuti maari kufamba makawanda mukomana wechizama kuti nzvimbo nyika iende panzvimbo payo. Nekuti izvo zvikurarama tiri kutoita tese naye nemhuri nyika yese iri kuchema kuti dai Chamisa apinda panzvimbo nesu tinotorarama upenyu huri nani. Saka ndo pane nyaya hombe ipapo kuti zvakasunga. Saka mhuri yeZimbabwe ngaite sei kuti ibatsire Madzibaba at least kuti vaone mari yekubhadhira vana kuchikoro, mari yekutenga chikafu pamba uye nemari yekufamba kumatwima nenyika vachimobiliza zvenyaya dzemusangano. Nyaya iri apa ndeyekuti dai kuti vanhu vekudiaspora vari kunze kwenyika vaitozamawo kuvabatsira vaisawo musoro pamwe chete nekuti shosho Madzibaba haana chaari kuwana. Izvozvi kana kutouya kuno kuti uende kuHarare aende kupi aite zvese zvaari kuita anotokundikana nekuti anonga asina mari muhomwe. Anogona kundifonera tete kana muine mari ndipeiwo mari ndiuye ndiite zvakati. Iniwo pamwe ndonge ndisinawo ndiri munhuwo anotoomerwawo. Handiendi kubasa takatongofanana.
saka zvinotonetsa izvozvo kuti shuwa munhu ada kutoshandira musangano kuti vanhu vakatonzwa kuti Madzibaba ari pakati vanhu chero munhu asikadi kubuda anotobuda nekuti anoziva kuti Madzibaba weShanduko munhu wemusangano zvechokwadi haana kumbotsauka kubva pana atsvangirai kusvika pari zvinezvi tingori tese murodhi 1 chete haana kuda kumbotsauka zvawanda zvinhu zvaanoda kuredzwa nazvo but iye ari kungoramba akatarisa kuna vaChamisa nekuti ndo akaona kuti ndo ane makey ekuti Zimbabwe isununguke. For these and more stories, tune into Zim News Bit TV with Robert Tafumani.